Mamira sei? Aiwa zvakanaka. Hamusi kudhana here? Aiwa kudhanaira ndiri kudhanaira ndichiteterera teterera nemasango kuti zvinhu zvangu zvibude. Hauna zviri kukunetsa here because mazuva ano yauri kuita yeah? Aiwa zviri kundinetsa hapana hazvo asi nhamo yekushayiwa sirivheri nendarama kuti ndiende kumberi kumba. Kuti uende kumberi kumba? Kumba kwangu ndinoda kuti zvinhu zvangu zvibude zvakanaka kuti pandinobuda ndisiye zvakanaka ndoenda kwandinoshandirawo e, kuti zviite mm. e. Alright. Asi inini ndinoti chekutanga ndinotanga kumhoresa vese vari kuchando kubva kuAustralia kuenda nekuCanada kuna Ghetto Crow King. Manje hausi kutsvere kupisa kwakarova zibhomba. Handire chando ndiro randiri kuenda naro kubasa. But kupisa. Eh, handicharibvisa kana ndakuenda. Wakaribata mubhero? Eh, ndakaribata mubhero. Mari? Ah, ndakaritenga hangu pondo. Pondo, eh, rakanaka. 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 Kunaka ikoko ndakakuendeswa nevari kuchando kuti ndizive zvinhu zvangu. Sa mudheni mukutsvaira here? Mukumaintain here mudheni? Hamudheni ndikumaintaina, ndomaintaina manheru manje nguva iko zvino ndikuda kutomaintaina ndozobuda hangu kumatime time. But wakasiya wataura kuti uchauya nechimwe chimoko unozomboya nacho. Aiwa chibhebhi ndichauya nacho, chibhebhi chiripo. Ndikuda kubhilivhisa vari kuchando vakandiitira zvakanaka vabatwa naMwari mumwoyo mavo. Muroora wavo ari kuuya akanaka kudarika zvinhu zvese. Kudarika uya giant uya Daft Dunda. E, aiwa Mudhavudhunda hapana zvaakagona akachondikundisa pamakwikwi namukoma Kuda Akadhemeti ndakarwadziwa paye asi ndakabura nyama Nyama yangu ndichachouya nayo muchanoona neni ndakuuya kuzokugogodzera ipapa penyu kuti ah, chimoko chemagafa kaichi. Samazano mbatutu uri kurovera vanhu vacharove. Mazuva ano ndiri kurova kawhiski. Ndikapi kako? Kawhiski hakari kumba pari zvino. Haisi mbatutu. Haisi mbatutu. Iwhiski. Mbatutu hausi kubata. Mbatutu pari zvino ndakamira pazvinhu zvacho. So uri kudhakwa newhiski chete? Ndinodhakwa hangu newhiski ndichiitira kuti pfungwa nendangariro dzimboendewo pasi ndifunge pfungwa dzekuenda kumberi. Ah, musati makumberi here Gafa? Aiwa kumberi ndako asi chido neshungu dzangu ndinoda kuti ndiende kumberi kwekumberi kwandakashuwidzirwa nevari kuchando vese. Kumberi kwekumberi. Kumberi kwekumberi ndapinda machena kufanana nemukaka wewaiti. Magafa. Klitso. Yeah. Asi inini panguva ino ndinotenda iwewe ndichitendawo ngirozi yako yakandiendesa kumberi ndizvo zvandinotenda. Ah, kuwakakutengera property ka? E, ndinotanga kutenda iwewe ndozotenda vari kuchando vakabatwa naMwari mumwoyo mavo vasingade kuona anotambura ndinovashuvidzira chakanaka vari ikoko zvavakatapudza vachitapudzira gafa ngazviwedzere nekuwedzeresa kwavari nekuwedzeresa ehe I wish him good luck in those. Saka mazuva ano hauna kana uri kungosera mumagaba chete, hauna kana zvinhu zvauri kuita? Ndiri mumagaba hangu, ndiri kudedzera bhero, ndinombodedzera bhutsu, ndodedzera matopu. Ora, saka iyo zvekutengesa mabhero ndozvaunogona sterek, handizvo? Zvemabhero ndizvo zvandinogona. Chido changu chaicho ndechekuti ndiwanewo mari chaiyo yekuvhura bhero. Ndakavhura bhero, ndotanga hangu kuenda kuseniseni ndichinotengesa bhero rangu, nechikonzero chekuti vese vanotengesa mabhero ikoko vanondibhiga, vanonditya. Vamwe vanoti, Gafa, tidzidzise maskiri ekuti titore mari sewe. Saka maskiri aunongochiita ndapi? Maskiri ndichiita ndeaya. Tendura boots, tendura boots, tendura boots, 5 dura mapush, 5 dura mapush, 5 dura mapush, 10 dura boots, 10 dura boots. Maskates. Maskates, maskates, maskates. Mablouse. Mablouse, mablouse, zvimoko nana mama vakarorwa, mablouse, mablouse. Skillful, skillful. Nice fall, nice, tine manice, tine manice, nice T-shirt, nice T-shirt, nice T-shirt. Come and create and with us we come so happiness when you finish our stuff. Vanhu votanga kuungana, votanga kuungana kuita gungano. Ndiri kunoti kudai Mwari vakaitawo chido chemwoyo wangu, nekuti bhero riri kukosta $180 kuvhura. Kuvhura bhero rako iwewe. Ndakavhura rangu bhero in 4 months, 5 months, ndinofambawo nemakumbo 4 motikari murodhi, nokuti panguva ino ndiri kufamba naMwari. Ambuya vangu vanondiyeuchidza kunamata every day. Chero ndarara mumba, kunonzi, "Muzukuru, buda tinamate, tinamatire upenyu hwedu, tinamatire mabasa edu." But manje unoziva kuti chii? Uchiita mabhizinesi, madhiri ako anonge uchiita emabhero aya, anodo uri so boys kuti nyatsomhanyisa madhiri dhiri ako. Manje ka, pamabhero manje ka, ndakasvika zvamanje manje. Rimwe zuva ndichaenda newe kana wakasununguka. Ndoti, "Clitso, my elder, Ghetto Crow King, garai apa muone murungu ndeuyu. Munoona zvinoita vanhu, ndatanga kuita zvinhu zvangu." Watanga kuita basa rako. Ndinogona basa, vanochonditya kana ndakasvika. Vamwe vanosvikira panguva yekurongedza, nguva dzekurongedza dzisati dzakwana, ndichitaridza kugona kwangu, nekuti vari mhiri. Saka murungu anonyatsokubhadhare, anokutambirisa mari? Aiwa, murungu wangu anonditambirisa $60. Dhola nderesadza, $5 ndeyangu yekuhora. Per day? Pazuva. Pari zvino murungu akamirira bhero from Mozambique, harisati rasvika. Oh, akamirira bhero. Saka izvozvo hamuna staff? Hatina staff pari zvino. Saka apa uri kunoniti? Apa ndakuenda kunobata bata, handishaye chekuita. Kwanzi apinda mubhundu apinda musango. Ndinonoenda ndakageza, ndorowa smart rangu. Vanhu vese vanondida kuti ndivaendese kumberi, vachiona mashandiro andinoita nemurungu wangu. Alright. Ehe, asi ndinoti inini hangu, vandinamatirewo vari kuchando. Vakandishuwidzira chakanaka gore riye kuti ndiende kumberi ka. Ndozvamuri che? Ndiri kuda kuenda kumberi, ndoitawo mudzimai anobatawo mari e, neniwo ndichiita zvinhu zvangu one one. Ndinoshuwidzira Ghetto Crow King, Ghetto Crow King kuCanada. Mwari vamendese kumusorosoro kudenga. But hairi bho magafa, saka mhanyirai kugraft imi. But hey, hakupisa uku, jacket ngaribviswe. Ha, jacket hangu ndichabvisa. Munotsva mudara. E, ndinotsva, mataura, mataura chokwadi. Ubva wazvimba futi. E. Waiziya? E. Iri bho, Mr Gafa. Aiwa, ndinotenda, Clitso. Sharp sharp. May God bless you. Eh, iri bho, iri bho, Mr Gafa. Yes, aya.